hakuna mwana anowanikwa achiita zvakati. Asi ezvinezvi baba wacho wanenge wasitori pamba, mai wacho wanenge wasitori pamba. Saka kana kuti mwana azenge ari pamba, panoguma kapakutange pachatyisa mwana ogara ega. Tiri kuda kuti mutemo ngaudzoke, uyo uri kurehwa weparamende hungu vanhu vane zvinyunyuto zvavo nemiono yavo, but tisati tasvika kwese ikoko, pamba ngaparege kufumuka. Mai vanofamba wakashama, baba vanenge wakaisa mhete munzeve umu. Baba chero kumwe kugerwa kunoita baba wacho kuti utiragwe nhure, kuti uti chachii. Mwana achionawo izvo ndozvaanokura achiziva. Baba vanenge vachingomwa, vachidhakwa, vachiraradza vari pamba. Mwana wese anotarisa baba wake semucherechedzo kana mai wake semucherechedzo waanoshuvira kuti ndoda kuteedzerawo sezvinoitawo baba vangu. Zvino vana baba vacho kana vasina hunhu, zvakutoreva kuti nehunhu hwemwana hwatorasika. Ngatidzokei panzvimbo, ngatidzokei vana baba, tive vana baba. Tisaite vana baba vokungozikanwa kuti pane munhurume uchibhesera uri pamba. Mwana ngaaremekedze. Iko kakutya kataita vana baba vedu kaya, vanhu vakazoona kunge abuse, haizi abuse. Isi taiziva kuti kana baba wauya, waitanga kurangarira zvitadzo zvako zvese. Kana uine mukana wokumbira ruregerero wokumbira. But izvezvo vana baba vacho havasisina kana chiremera, havasisina kana chi. 2, vabereki havasi kuriritira vana, kuitira vana zvavanokodzera kunge vachiitirwa. Kungave kutoti chikafu chaicho. Vamwe vana vari kutizira mukore uno, vamwe vari kutiza nzara pamba, nzara chaiyo chaiyo yekuti havana chavari kuwana, hapana chinonongedzereka chiripo pamba. Saka akazowanawo mumwe munhu mukatarisa kuti vana vari kumitisirwa maputi, mazepe, zvinhu zvisinei kana nekuti chinei zvechinovaka mumiri memunhu, asi nenyaya yekuti ndizvo zviripo. Mwana ari kuguma abuda akundoita zvese izvozvezvo. 2, kwoita nyaya yekuti yemafaro. Rudzi rwemafaro runoda kuti ruonekwe, runoenderana nedzimba kana kuti nerudzi rwevanhu. Kune kumwe kufara kwokuti unoona munhu musikana apfutudza, anenge achienda kana matandariro anenge achinoita nevamwe vanhu vakuru, apa akashama kuti uda kutarisa unotoona kuti chinhoyi yakura